Magadiko. Anyways, I just have my 2 cents panyaya Enzo Ishall quitting music. I heard him per radio. I saw him on Facebook. Just listening to him and looking at his facial expression, I see there's something deeper than Enzo Ishall. I think munhu aitaura pai ndi Stephen Kudzai Manari. So isusu vanhu ngatry kuona kuti there's a difference between a character yekuti Enzo Ishall na Kudzanai. Vanhu two vakasiyana. Enzo Ishall is an entertainer. Kudzanai might be a family man, a brother, an uncle, a son of somebody. Saka kana waona munhu akutaurira kuti izvi haachadi, there's something deeper in that. Because zvinhu zvakatoenda through pfungwa dzake over and over and over and over again. It's not the first time actually hearing what Enzo Ishall is quitting music. I heard this like 3-4 months ago. You know, my streets funga social media. Let's not pressure him kuti aiwa Enzo Ishall dzokera music aiwa zinzwaro. Pakutodiwa serious intervention pa nyaya Enzo Ishall, because pane vanhu vanokwanisa kuita reach out kwaari. You don't need to offer him money. Money cannot buy love. Money cannot stop the pain. The young man is going through a lot of things that none of us don't really understand. And when I saw that interview, I said to myself, you know, I've went through this, because they cannot separate Mad Minox from Godfrey Futsika. Some things when I talk to people, I'm actually Godfrey Futsika saying, not Mad Minox, or not Ghetto Crown King, not Mablango. Sakakana utinyazondiziya, even uchindi says Mad Minox, you're supposed to understand kuti aiwa uyu munhu asiriye wandunoziya, uyu ato mwana wemumwe munhu akutaura, not an entertainer watunoziya wewe, kana sekuru wemumwe munhu kana kuti baba wemumwe munhu. Ndakutotaura kuti aiwa handichadi izvi handichadi. And looking at Enzo Ishall, ndakatoona kuti is a young brother going through a lot of things. Kwandiri Enzo Ishall is a son, because Enzo Ishall was born 1994. My sons are like, the first one was born 1990, the second one 1993. So Enzo Ishall is a son. I can see a lot of things going through Enzo Ishall right now. I've never spoken to Enzo Ishall like that. Ndakangomuona kumariro kwa Soldier Love one time, and you know, ndeipi zvakapera zvakadaro, tatora mapictures zvakapera zvakadaro. Ndo same scenario yakapinda Soldier Love. People wanted to hear Soldier Love, but they were not listening to Soul Musaka. Do you remember? A good listener is a good learner. Let's start listening to these people. Don't just hear. If you listen, you learn something. Especially when you are in person. You can add another word. Look, listen, and you learn. And it kune vanhu vanonyatsoziva kuti Enzo Ishall ari kuenda through this and that and that and that. You can learn something from him, and you can probably advise him kuti aiwa no German apa enda zvinzwa zvamataura, itai so ndokwanisa kubatsira so. Money is not always a solution to everything. Sometimes you want emotional and spiritual support.
That's what Enzo Ishall actually needs right now. Although, yeah, money can help. But my man, is emotional and spiritual support. Could go through whatever he's going through. I'm old enough to go through that. Soldier Love didn't get that chance. Probably didn't even have the people that can give him emotional and spiritual support. Because and pressure as an artist. Do you know that an artist akaramba achimba soka akashaya a hit aimba kana 10 songs anogona kupinda depression because anenge ajaira mamwe hits. And in music there is those scavengers vanenge varimo vanenge vachikutaurira ukarekedza kudayo ndokudayo kana rwakadayo ndokudayo aisiya zvikudaro. Kune vanhu vanenge vachikwatisa vapfana veyo kuti wakaimba nezvakati kana kuti wakamboimba nezvakati pai takakusiya. Manje wakaramba uchimba takuzokudayo soso. Ndezvimwe zvinhu mumusic mune ma-threats. Anditi I'm an entertainer. I've been there. I've been threatened. Totaurwa kunzi dance ritakutorivhara. Ipo pasitodhati pedu pepe. He kana pasina mamonya epaningi epanapa tozvivharisa izvi. Ndopandokuvhurira kachapter yangu yeviolence iyayo kutaura kuti one chena unobata one waye papabone chinoitika. Wazviona? Even one time Chisport yakambozviitirwa ipo, I think it was pavaita one clan rhythm launch. Here panapa makauya kuno kumabva kumatapi, makauya panapa, tofanira kunge tiri mamonya panapa chichichi. Ndatopedza ndatotema munhu nebhodhoro zuva iroro. Bhozi ndamutaura kuti iwe zvinhu tazvibhadharira mari izvi. This is entertainment. Haunganditaure zvekuita because une mamhasuruka. Masimba uri kusumudza sadza zvauri kudya izvozvizvi. So my artists, they are going through a lot, especially now with this COVID-19 pandemic. There's no income. There's no hype. Through my supporters, my fans, my shows. Even so they feel a little bit different. Saka no one really knows what Enzo Ishall is going through. Imagine if in looking at Soldier Love. Vashoma one don't understand the Soldier Love. Probably the family, they don't understand it. Understand. Or one or two my producers. And one or two my elders, and a changara, you know. Though I'm quite some understand to the level, you would I'm going to so. In any church, you have shown don't understand. Because so one of what you know about me as serious. You know something, it's just a part of me, I want to but not everything. People who know about me, I think I told my chamber. Mom and a mom's Augustano. Do I know about me? Nagostano watch. No one or two one. One was so understand that is mad Minox or a treasure as far as even when I say that I quit music, I'm quitting music personally. Yeah, I'm done to good music, yeah, the my foundation, wow. And Chadi, you don't know what I go through in the music any. I appreciate it. No thank you, no nothing. You know what I mean? No square out, you go vengana never, Jeti, I'm go sorry.
the next day, next year, sorry, next week, next month. So let's give Enzo Ishall some room and some time. To know what he is he gonna find himself to one out Iwaka? Is he quitting the music for the moment, or he just quit the music for good? Maybe he's trying to go to school, maybe he's trying to be a family man. Maybe anemzimayo akamutaura kuti siyane nezvemusic kana maparents ake. We all don't know, unless you actually physically see him and sit down with him okutaurira iye kuti wona yakagerman, I'm going through this and that and that and that. But otherwise right now everybody vari kuita zvekufungidzira kuti mukomana pamwe chakati chaitika. Aiwa, ngatisiye mufana ararame life yake. Apart my influential people, they are offering a lot of things for him to come back into music. It is good, it's good for the industry. But is it good for Enzo Ishall? Probably no. Remember, money cannot buy happiness. Money cannot buy love. Pane zvaari kutotsvagawo muupenyu Enzo Ishall kuti atoona kuti aiwaka ini ndinonzi Kudza naye. Toda kumboona kuti Kudza naye akamira sei, Kudza naye ari kufamba sei. Toda kuti mwana wangu andionesa baba, kana kuti mukadzi wangu andionese muchi ndiri murume wake. Imagine going in the street, kamwana kane 5 years, Mad Minox. 5 years old. Kadiki kune muzukuru wangu, pari kanenge achindidaidza nezita rangu. Hapana zvandingaite because ndo zvandiri. Hwezera. Ndo zvimwe zvinhu zvinoenda through vana ma-entertainers. Some of these entertainers, if you know, wakamudaidza nezita rake chairo anogumbuka. Inini wakandaidza kuti Godfrey, ndotombomira ndotombokutarisa so ndokuti wakatizira kubhistero. Who are you? Ukundaidza nezita roti asi takaenda tise kuchikoro. Wakatanga kundizira papi iwe? Kana watanga kuchiziva ndinzi Mablango kana Mad Minox, daidza zita iro. Iro harisi ndede kubasa iro. Rine vanhu varo. Handiti? Ngatishandise Mad Minox. Probably that's what Enzo Ishall is going through. Pamwe akadaidzwa mazita aya. Enzo Ishall kana takanzi Kudza naye pasiripo ka. Unoziva unenge uchifamba sobonzi Kudza naye izo pane vanhu. Tsayo mani inda kutongosori kuti inzwa mani Kudza naye. Unoziva zvinosvota sei kana munhu achida kukudzikisira pamberi pemafans ako. Kuita kurwadza, kuita kugwabhura. Hwezha. But that's how life is. Vamwe vanhu vari kupinda vachimudhisa, vamwe vari kuenda vachimusapota. But it's your opinion against my mindset. Yes, Enzo Ishall is a superstar. Wakazvipinza mulimelight saka unotongotaurwa nevanhu. Haungavaniseka because unonakidza vanhu. Ndima akaimba ka 50, 60, 70 magati. Muchiraundi muchitenderera. But vanhu ngavafanira kuunderstand kuti mukomana kana ati haachadi. Kati munhu akatotadza kuexplain kuti chii chikuita kuti aregedze kuti amire music. Zvikutoreva kuti it's deep. Especially when I heard that audio ya Soldier Love, achitaura nezva Soldier Love. These young artists, they need some serious guidance
counseling, lawyers, and good friends around them. As soon as wangotanga with a certain amount of money, get yourself a lawyer. That's all the advice I can give to these young artists who are home. Can I with a show you would not pay $500 per show? Get yourself a lawyer or no pay 100, 150 a month. Can I only you go to the lawyer. The lawyer will sit down with you and look for proper advice for you. Even you set up good counseling for you. Muna anotaura newe. Ina muni ya automombadara nrubadara ne lawyer because kana one lawyer. It's a monthly thing. Wakapara mosha. Even yekudzo waba million. Mari unobadara pa mwedzi ye. Do you cover issues because it's like insurance. You motorcar. No gonna go to badara 150 every month by insurance motorcar. But motorcar ya 75,000 yakaita rate of no pure 75,000. That's what law is all about. Sometimes it sucks. But it's good for the artists. These young artists in Zimbabwe, they need lawyers. Gatumbo mira zvekuita zvema friends zvokuti unotaurirwa na Minox, wotaurirwa na Diva Msoja, wotaurirwa na Chimimba kunzi ita so siyana nevanhu aiwa. Wakaenda una lawyer can guide you and you can move forward in your life. Even kana pari kunzi pada kuunganidzwa vanhu pada kuitwa zvinhu zviri correct. If it's that there's threats against Enzo Ishall, a lawyer can like diffuse that threat. Because no one is above the law. But a lawyer can go in between it. Onotaura ne the other part. Ataura dai wakashama kuita munhu yasibo, this is my client. That's what I believe. There are people, or there is a person who is after Enzo Ishall, or there are things. It might be spiritual that he cannot manage. Back to my elders here, my elders. But since probably I'm a lawyer, cannot chichi. But it's never too late still. You can still seek legal advice. That's all I can say to Enzo Ishall. Please seek legal advice. You're not going to charge for $200 just to speak it all for consultation. Because anything you're not in a lawyer, mostly is confidential. And the lawyer can set up something that would be in the best interest of Enzo Ishall or Kudzanai. It depends which if you are going with the branding, it's Enzo Ishall, or you're going to Stephen Kudzanai Manari. That's another story. You can actually use both names. You know, an artist Enzo Ishall, well known as Kudzanai. But that's the way forward. I think so. Kuna Enzo Ishall because vashoma vanhu vanoteerera munhu kana ari pa-hard time. My friends anotokuchidzira usajairirwe batman usajairirwe Enzo usajairirwe vada kukuwanzira siyana nawo ibva kuchisport ikoko enda kuna T-Mark ibva kuna Java enda kuna ningi usajairirwe. But kana une lawyer manje lawyer nenge chikutaura kuti movie yawaita mufana isiriyo kana kuti vanhu vakutamba navo vachi vanokudonhedza siyana nawo
kana zvawaimba izvi pana wangu wakurasika. As an entertainer, you need a little bit of guidance. Vese ma-artist wekona na-America vane maloya vese havaende kukoti. Lawyer ndio inoenda nopedzerana nemunhu. Kana akatoneswa kana nemunhu akabvutirwa kana chimwe chinhu murodhi, lawyer ndio unopedzerana nemunhu. So Enzo Ishall, I would just personally, I just wish you the best. And if it's depression, of which I don't think it is, I think it's just a situation. You cannot express it in the public domain. But there's other people around you who knows what you're going through. You can actually, go through this and just need. We should just respect your decision. And I do respect people's decision. Munagata and Chadi are Chadi. Because I'm one of those people. I'm not told that and Chadi with a shakat. When I say that I don't want to deal with reggae music, 2015, people didn't believe me. Then Chadi with the Silverstone news. But I didn't say to everybody. Now go to my close associates and friends. Until this year, 2021, I quit music for good. I don't want anything to do with music. Now I'm just a fan. I'm just listening to music, rubber-dub style. That's it. So hopefully, I have an access to Enzo. Don't put too much pressure. Give him time to think. Msa pressure munu. Pressure idiyo pane munu. Muna anofana kupiwa time yake, oita zvinhu zvake nenguva yake. Wazviona. Hauziye zvakaitika muupenyu hwake pamwe, it's a family issue. My parents, kana uncle, kana next door neighbor, kana kwaanogara kwacho, kana mota, shamwari, producer, manager. Imagine munhu akaunganirwa nezvinhu zvese izvi. So we don't know which one is which. My DJ, my radio personalities. Vanenge vachimupressure uya paredio utaure wachimomsiya ambo let him seek and find out who he is and mberi neupenyu hwake. Guidance ndo yaari kungoda chete. And the guidance haifanira kungoya nekune vanhu vakawanda, mopedza matomuconfuse futi. Variko vanhu vanofanira kumisa mugwara chaimo kana kutaura naye, vachinyatsogara nawo pasi. Ana nasekuru kana ana atete ana mainini vanawo kumba kwavo iko. Even muindustry varimo ana sekuru muindustry, music industry. Pane vanhu vari music industry. When you talk to him, forget about the money. Just taurai nemunhu chete. Kuti aona mfana wangu taura nyaya yako and listen. Don't hear. Listen to him. Terera munhu. Wazvinzwa? Munzwisise. Look, listen, and you learn. Get that. And give thanks.